TV atibatike zvechobu kusangana zvekare kwataita paKulien TV channel yenyu patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi panapa pane nyaya dzakawanda dziri kuitika dziri kutenderera, saka ndangoti gedza ndiuye nema-updates ndingozivisana nemi. Pane nyaya iri kutemesa mhuri yeZimbabwe yese mutisoro, inova nyaya iyo iri kutaurwa kunzi ndo yava mutangadura avo vari kunzi vakafa, ende tese tiri kuziva zvakaitika kune nyaya yava mutangadura. So panapa pari kunzi pane masuspects akawanda ari kunzi akaonekwa, kana kuti pane vamwe vari kunzi vakatotorwa. Iko zvinezvi yandiri kuona nditanga ndasangana nenyaya iyi paCrime Watch. Ndo pavari kutaura izvozvo vakomana veCrime Watch Zim vari kuti vareceive from inbox vari kuti apparently the CID took possession of the wife's phone. They hired robbers then began demanding payment after completing the job, unaware that they were actually communicating with the CID. Pakaipa 7 vekupfura mutungwazi abatwa kuGazebo patorira futi, asi takatumwa nemukadzi but vamwe 6 ndeve kuEpworth taiva 7 not verified. Previously, the police in Ruwa are investigating the murder of the well-known entrepreneur Joseph Mutangadura, widely known as Mutungwazi. According to the police sources, Mutangadura was shot dead by suspected robbers at his Lishin Estate farmhouse shortly after midnight. The businessman who owned Lishin Estate Mutangadura hideout and several butcheries was attacked at his home. Authorities says investigations are still underway to find out the full circumstances around his death. That is the situation ndo yandirikusangana nayo iri kutaurwa panapa. If you go zvekare paKozva vane vari kutaura zvakare, vari kutaura statement rakadangofanana nerori. Apparently the CID took possession of wife's phone. They hired robbers then began demanding payment after completing the job, unaware that they were actually communicating with the CID. Pakaipa 7 vekupfura mutungwazi abatwa kuGazebo patorira futi, ati akatumwa nemukadzi but vamwe 6 ndeve kuEpworth ari kutwanzi taiva 7. This is the situation, this is the update. Ndo pasvika nyaya yacho, ndo zvakungofamba mumastreets esocial media zviri kutaurika. Unoziva kuti inyaya iri too sensitive, yaka zvakataurika nezuro, but I didn't want to comment, I didn't want to talk about it, but ndiri kuona kuti nyaya yacho iri kungoramba iripo because ini ndinonyanya kuda kutaura zvinhu zvinenge zvine umbo, so that kana muchinge makuzoona nyaya dzakuenda kwadzinenge dzakuenda tinozoziva tese kuti zvakatangira kupi, ndanani vakatanga vachitaura nyaya idzodzo. Munongoziva mese izvo zvakakoshera izvozvo, saka ndangoti ayo regedzai tingogara taita sei, tingogara tangoita plan idzodzo dzekuti tifambire nyaya panapa pachivhidhivhidhi chenyu paKulien TV. So panapa ndine imwe zvekare update handisi kuperera ipapo because nyaya dzakati one day, so it's very important for you guys kuti mugare muchiziva ese ma-update ezvinhu zviri kuitika. Ndiri kunzwawo imwe nyaya iri kubuda panapa. Some pastors, evangelists, church leaders and congregants in Harare have received business start-up capital under the Pastors for ED Presidential Empowerment Revolving Fund, a scheme designed to promote economic self-reliance and strengthen the church's role in national development. The disbursement of totaling more than 20,000 for Harare province were handed over on Wednesday at Railton Sports Club. The support forms part of a wider 200,000 nation package. So nyaya iripo ndeyekungoti vaya vari kuzviti Pastors for ED ndo vari kunzi vave kupromotwa, vari kupuwa zvekubata, vari kupuwa chekubata cheuviri, kwanzi kuti vabhizi vabooste mabusinesses, but I don't even know kuti these guys vari kutopromotwa panyama because these are the Pastors for ED, not Pastors for Jesus. That's why vari kuriwadwa naED. I don't know kuti ndo nyaya yacho iri kuti nawo vari kuriwadwa nemunhu koziva nozviti Pastors for ED. But tine nyaya dzakawanda dziri kutaurika, tine ma-updates akawanda ari mumastreets. Ndine something chandinoda kusiya makateerera kuti munyatsonzwisisa because zvinhu zvinenge zvichitaurika mumastreet hazviperi. Ndinoda kuti imimi mukagara manzwa kuti alright kune ma-pastors vapuwa something so that you know kuti zvichienda nekupi. But for now kuchechi ndiri kumboti haimboendai mega, ini ndichazoteera zvangu chechi chimboendai nezvinhu zvandiri kuona zviri kuitika. I don't think kuti pane vamwari chaivo so far pane ma-pastors handati ndaona vari kunhi
kwenye kokoko tombotry pamwe taudombo kana nerimwe rudziwo risingakwanisi kuningira pamwe vanenge vachinzwanana naMwari wacho tombonamato kana nerudzi rwechichena kana varungu ava tombotsvaga kana mamwe marudzi akatosiyana. I think vanogona kunge vari kuziva zvavari kuita because zvanaitika zvavakuitika izvezvi kana mota zvadziri kuitwa matengerero adziri kuita vanhu atidi kusaunda kunge tine jealous. So before I play something for you here panapa pama-updates enyu andiri kukupai ndangogara ndangodzivisa vanhu vese kuti kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata education research ya Owen anokwanisa kukuitira nokuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Chinongodiwa chete i-valid passport yako yonayo iyoyo zvinhu zvotoitwa basa rototsva. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Comrades and friends, how are you? Dambudziko riri kuitika nderekuti tine vanhu vasingateereri. Vanhu varida kuramba vachingoita zvinhu zvine chekuita nehuori chete. Vari stubborn. Vari kuandamaina General Chiwenga zvigananda. It's now a matter of life or death. Under normal circumstances, dai zvigananda zvairizina. Vangadai vakaona kuti takakanganisa for quite a long time and Zimbabwe haichadi zvatiri kuita. Regerai tichinje nzira dzedu tifambe mugwara kwaro. But havana kuda kuita zvinhu izvi and they are continuing to defy the orders or rather the instructions that are coming from Vice President General Chiwenga. Wiki nela akaadreswa akaudzwa nhau iyi yekunzi mari inoshandirwa it doesn't grow on trees. And akumborina nyika yekuti unongofuma uchiti ningi ndamutengera mota. Atoma millions akati ataona achispendwa. Where is the money coming from? People like Opal Chingono have long exposed where that money is coming from. Corrupt proceeds. A flawed tendering process whereby they are charging ridiculous amounts. Vachibira nyika ndo mari dzamuri kuona dzichitengerwa vanhu motikari. Muma hospitals hamuna mushonga. People continue to suffer and die. Imagine the number of women that are dying. Vachibatsirwa muzvipatara vanenge vane pamuviri. Nevana chaivo vari kutosvika pakurasikirwa neupenyu hwavo. Vana mai vavo vaine pamuviri vachibatsirwa vari mumatheaters. But all of this means nothing to Zgananda. Ivo vanenge vachipa vanhu motikari not because it's the right thing to do, but rather they know kuti wese ari kupiwa mota ane vanhu vanomuteera. Saka mafenzi aJaa Praiser nekuwanda kwawo tikapa Jaa Praiser mota, it's going to be difficult for mafenzi aJaa Praiser kuti ashore Zgananda. Because Jaa Praiser anenge agoteswa moto wembavha apuwa mota. Saka vanhu vaneva kuti because of their love for their artist nekuti yapuwa motikari already they are compromised. They will never criticize that person in public. And this has been the strategy why they have been giving out cars to prominent people. Vanhu vanozikanwa nezvavanozikanwa nazvo, be it ma-artists, be it vanotamba bhora, or whatever the case might be. Pataakusvika pasina kunzwirana tsitsi. General Chiwenga vataura vachiti hatisi kuda unhu hwakadai. Ngoramba muchingopa vanhu motikari. Vanhu vasiri kushanda pasina zvinobatika zvavari kuita. Mari yacho isiri kuzikanwa kuti iri kubva kupi. Weakness is gone on a giving spree, giving people cars zvekutosotesa General Chiwenga. And I want to assure you this, kuti no act of arrogance will go unpunished. Vanhu vakaita sana Tungwarara, Imbavha, Makororo vari kubira nyika siku nesikati. Zviri on record. And vanhu iva vari kuenda kujeri. Tungwarara, wherever you are, you must know you're going to jail. Une mhosva dzakawandisa madhoketsi akavhurwa against you. Uri kubhadhara mapurisa kuti nyaya idzodzo dzisaendeswe kure. Uri kuona vanhu mastands. You are a con artist. Kune vanhu vakawandisa vari kuchema newe.
ende muri kuenda ujeri. Ndo mari dzamuri kufarisa nadzo muchipa vanhu muchiita sei? Hapana nguva isingakwani, hapana zuva risingasviki, and you are definitely going to do time. The Geza revolution is very much alive. This is why there is so much panic within the system, trying to cover all angles. Apa vamhanya vavhara, apa vamhanya vavhara, vapa vanhu mota, vamhanya vapromisa vanhu maboreholes, vamhanya vaita chakati. All of that is because of the Geza revolution. Nebasa hombe rakanaka rakaitwa nana Comrade Knox Chewero vachishanda naCommander Geza. So it's because of foundation yakaiswa naMudhara Geza iri kuita kuti vanhu vasagadzikana. So never for a second think that the Geza revolution is dead. It's actually at its strongest because izvizvi kune zvakawanda zviri kuitika behind the scenes zvamunenge musingaoni. And for now, it might not be necessary for you to know what exactly is happening because big chess pieces are moving. But at some point, you shall understand why all of this has been happening and why itoshandiswa strategy yakaita sei. Andi muri kunzwa? The next president of the country is General Chiwenga. He's a man of principle. He's a man who hates corruption with a passion. He's a man who believes in teamwork, a consultative approach which is very much inclusive. That is why you've been hearing rumors of a national transitional authority whereby people come together. That is General Chiwenga for you. He believes in putting up a team of Zimbabweans who are good at what they are doing. If you're an economist, if you're a farmer, it doesn't care. Vanongoda competent people who've got capacity to come and build Zimbabwe. Therefore, he respects people nezvavanogona and would love to see those people putting their skills to make Zimbabwe a better country. Nyika yedu has been stagnant for quite a long time and people have been suffering. There haven't been any meaningful development. Shoma yacho yaitika unotoziva kuti inenge itori a looting scheme, something which is not right. Therefore, my appeal is to the opposition. Organize yourselves. We need everyone on the board. Mamuza anenge achiitika, they will never get us anywhere. There has to be a call for unity on either sides. Vanhu vorongeka, voita gwara rakanaka, so that our country moves forward. Vachiwenga vachaitonga Zimbabwe. Vasingadi. Vavengi. Why? Because he's got a special mandate. Yavari kufanira kuti vazadzikise. Ushering in a new kind of politics whereby people will live in harmony. Uye achitokambenawo zvakanaka, uye achitokambena zvakanaka, pasina anotuka munhu, pasina anobvarira posta remunhu, pasina anorova munhu. Ahwina anenge ahwina, toita shake hands. As long as all of us are Zimbabweans, hapana umwe munhu are more entitled to this nation than any other person. Hakuna voting experience. One vote, one man, one vote. So uzoti wakaita chakati ukadizvo, rato drama here. The whole point is to build Zimbabwe. And I'm calling upon all of Zimbabweans to come and support General Chiwenga. This man will not deceive people. This man will not let people down. Ndotodawo kuti nyika yedu inake, and there is no way I would support something chandinoona kuti hachina kwachinoendesa nyika yedu, because people have suffered for quite a long time. People want to see development. People want to see better hospitals, better roads. Ma-industry achivhurwa. Employment is exactly what we need. You don't fight drugs nekuita gala rebhora. A bad habit needs to be replaced by something which is good, and therefore people lack employment. That's what we need as a country. Vanhu ngavaite busy.
munhu akawana zvekuita anoshayiwa time yekuita zvisina musoro. Ndo nyika yedu kuvakwa nevachiwenga iyo. For now hatimbomirai kuzorizina zvinotibuditsa mureyo. Let's do what is right. Let's support the men. Toona kuti tingaregedza kuzorama upenyu hwakanaka here. Just look at what people are saying. Everyone is saying Zimbabwe iri kunaka, Zimbabwe iri kunaka, Zimbabwe yakuda kunaka. Be it my prophets or anyone. It's a sign. The next leader of Zimbabwe, General Chiwenga, is going to transform our country to become a regional giant, making sure everything that happens in Zimbabwe suits global standards. My investors are sure. He knows my mistakes before and what needs to be done to make Zimbabwe great again. And he's going to fix